Landrod, Hello mwanangu. murizei. Kuita machakwi. Yakupura iyi. Mugano yapinda. Yayerera. Yakupura izvo shuwa. Operation yangu izvo zviri kusosona kudai bate musana wangu wese. Umwana wangu kupesira wakabuda musoro wangu kakura ndakasoma stitch. Chando chacho chandondipinda chibereko Yapinda pese. Pese mwanangu yapinda. Anyways saka tinoonana zvedu kumba. Zviri kuita seiko? Ndandoti pamba papa tu. Aiwa kamubatika muri kubata mota yenyu. Muri kubata mota yenyu here. Mukangoita mukandobata tonga mweya tinaka tichanetsana mai. Makanganisa muri kubata tiko mota yangu imota yenyu. Mune manyemwe asingaite stereki imi. Tiri kubaira ite kubata mota yangu chi. Handiti pamba patinogara ngepamwe chete. Tinogara tese. Amai mimi mune manyemwe asingaiti. Muri kuzwa? Amusiri maifarisa po muchiti zvinhu zvokutenga mota usina stand. Amusiri mere. Driver yaka stand yenyu mu overtake ne stand. Criticism mwanangu. What is kutenga yanyu kuita sei? Che overtake ne dining range up. Tupe tisuta kutopinda busy man. Imosha roti mimi makatenga stand ndine moto. Kana wakabaro zvakanaka chidarikana hapa. Kana wakabarwa musheka chidarikana hapa. Kana wakabarwa zvakanaka chazvezvo chidarikana hapa. Unditaurire zvakanaka. Uchisvika uri kubvisa zviro zvako mudzimba dzangu, urisa zviro zvako mubhutu. Musaninongedzera mai, musaninongedzera muchosvika mubhuti. Ukanoti baba pangu yotatorei. It's okay. Driver, it's okay. Driver, it's okay. Rega ende neuko. Sanditi mimi apa pamaisa line ndo pamaisa. Rega ende neuko. Saka wakuenda chindisiya. Ndokusiya ya mai. Wakuenda chindisiya. Une manyemwe asina. Wakuenda chindisiya. Ino handisari. Handisari baba. Mama imi mukabata muri kubata yo property ka. Mota haina kutemwa ne petty cash muri kunzwa. Enda. Bamba bangu urubikire mbuti wo. Enda. Urubikire mbuti. Ungaloti bamba bangu barugara yo tata aze ndo overtake ne uyu.